pamusana pekuti ndakanga ndanyora kanoti kuti tarisai muone mvura gore rino hakuna mvura. Vari kukanya zvidhina vese imbomirai kukanya zvidhina. Tinoda kutarisira kuti tiwane mvura kuti zvipfuwo zvedu zvimwe nokudiridza magadheni nokumwa. Zvino mwana akandituka. Tsamba yacho ndinayo yaakanyora. Imvura yepaimwa naimwe mvura yebhohoro. Chiziviso kunati paimwa namvura paho asi paho havisi renyu hakusi kumapurazi kuno toria kusaitire vamwe kusinya hausi mupostori fesi yakachembera chibhorani chiri kumimati ukatamba naMozisi unoinda koti kana uchimuona kunge akapusa unosungwa nacho. Chibhorani ipai vanhu mvura nyaya yenyu yaenda kurutivi amatasha toria rina nyaya yakuna tiye kushamba vaudzei pachangamire yako nyaya yekunyima omuri mvura taurirana nyaya isati yaenda mberi yakuda kuenda vachakuona bhesi polisi mese mukuenda baba Harare mukatamba navo munovharirwa zvachose. Musamuona kunyarara munoenda kujeri atiri boi neraini aperi kukona kukona muku akati zii akutetai haana kukuza toria foja vasungwa ndimi savira wenyu ndakuchenjedza hapana chamukuziva ukwewe kusungwa tiri ngacho yakanzi siya vanhu siyai vanhu vashaina tiripo iwe kukutora mvura bhorani vanhu vese havasati vazvifanira asabhuku vanhu musakuse hakusi kumapurazi vanhu vese havasi kufara nazvo unokuwara mukateera asabhuku mukatera sabhuku chibhoho hachitongwe nasabhuku komiti chete kwete sabhuku uye ndechebhoho atoria kusatonga natiribhoi kuda kuita sabhuku hamuna kudzidza atiribhoi nokudzivanza dzembani garai nevana venyu pasi muwirirano zvakanaka kuna bhozhongura yakuda kusvika vanhu vari kunyima kuchera mvura pabhoho hanzi mvura ishoma mvura hamii pedu iwota tebho iwota tebho iyi usafarire vanhu tiripo iyi unosungwa nyaya yekukiya chibhorani ukoro itaiva mumvura kana mati isvike kuna DCC inosvika kana kwaDA makapiwa mazuva kuti itaurirane hachimhuno itai zvenyu vega natoria amaitasha rina savira DD kwepaboti Vamos a tirar
kutora mvura pabhori yokuendesa zvidini anga vachitora ndingambotaridza kuti vakutenda here kuti ndivo vanovatsamba mushure mekunge tavhiringana tatsuurana auzwa mubvunzo wangu vakutenda here vamagarisa apa ndivo vakanovatsamba saka ndatiine mabvunze kundarisei indogotaura zvikonzero ndimi here makanovatsamba masandisa sekuvako njia yangu ya kitatura ya kiwo chikura yakashanda kuti ndienda ndakauya kuna mutsanani anoitisa komiti yechibhorani mahofisi ndobva ndichishamari wauya kumugodha asi munhu anokwanisa kupedza nyaya yako ikomiti yechibhorani unofanira kuzore komiti yechibhorani mamvura vanofanira kutondibita kana wachitora tumarya oshakwandima kubva ndasvika kukomiti ndakati ini ndabva kuna chimene andipani zita rake nehambo dzake atipamuchagara nemupasi pazvinenge zvanetsa imufoneri komiti yakagaranaa saka komiti zuva rokutangana ndikasvika ndatizoka norara mupedzanya yangu vanga vasina kukwana watanga ari kuharare akapfuma mangwana havana kukwana futi saka komiti yakasvika mazuva matatu isati yadzadzisa nyaya yangu ipakazoonekwa chitsanzo chakazotereswa ini ndaifamba nenzira yangu saka komiti yakazoromba kungaisa makomiti saka muda kwasabva kusema kubva ndaenda kwasabva kunaana nekomiti takagara pasi komiti yagavhukana sabva kuti nditodii yakati ano mukomana uyu ndapedzise basa rake ndatorapedzise basa manje nhasi paita tsamba iripo iri kuratidza kuti yafambirana pamwe chete nenyaya yaunofambira iwewe iwe ndiwakafambira nyaya yako iye nhasi yazvara tsamba amene kuti iwewe uri kutukuliva ndosamaabvunzwa novato kuti izvo zvinhu zvenyu zvichikuenderana nemashoko ako aye avaendera kuiro komiti anditi zvokuti kudingwa kwomvura ndo zvikutaura saka ava akazvinyorere tamba yekuzvitubiri ari mabvunzo okuti pamakataudzana nasabva makataudzana panani kana kuti maivatumbidzura pataudzana nasabhuku hatina ini handifunda kuti ndaifanira kutaudzana nekomiti sabhuku aiwa pavakakutsura isabhu panani akazvinzwa kuti maivatumbidzura kwanga pana achinza apapane masabhuku maviri achinza kukomiti ipasichanemuyei right vanhu vakazongwa muri kuti mimi vakanyora tsamba ivo vakanga vasipo vakaziva sei kuti mimi matsungu vozi baba rasabhu chiite muri kuti vanhu vazonyora tsamba ichonyora pakukiwa kwechibhorani munhu angakuti akasvika pachibhorani chakakiwa chakakiwa saka chaukirwa vanga vasina chekemvura saka chaakiwa chokutanga sabhuku kune komiti dzaitoona vaona chibhoro ndakubhora chama chake vasati vanyora tsamba vakabvira kuzitaura sasabhuku uyezve imuzi vaisichiyani vatamashama chibhoro chikuru chakuda kudzirepurera kuti saka chizva tanda kumatiti vanhu vezvidhina vagomera kuti ase kukara sezogori noona hakuna mvura yakanaya zvakanyanya ndokuti izvo shuwa ona tine zvipfuyo nemagadheni
aiwa zvakanaka abva kuda kuti aiwa chakuratidza chaona sekitari wekomiti yebhoro aiorezamba isitiziso pake vadaro abva kuti ndakatsinga zveshuwa yebhoro redi mune mapaipi akavhurwa mashoma uyezve patakagariswa vana kwamushumu vanogadzira zvikoro akaona mipaipi yakabouka ndobva afura akati kana mazuva aifana mwe anokupaipi yokudhaizira matresi mapaipi eita akushotisa ndakubvisa kadai saka ndokuchita mapaipi edu achasherera mvura zvakakwana saka iye zvinopodze kuti mbomisa vanhu vezviti ndokwandokanywa nekomiti yebhoro ichibva papabhoro tsamba iye takazoona vanhu vavati tsamba yabhoro mushure mokubhorwa kwetsamba iye ndobva tanyarara notisi yakabharwa haina kuzikanwa akabhara zvadarozvi agwapi vakazoona sevanhu vanochera mvura inokasvika kusvika vanochera mvura vaiiza vakazoona munhu aichera mvura ipa wakatiedza vakadaanochera shuwa tikasvika pano munhu abva kudodha tuma munhu akari pabhoro panga ne vanhu vakatoti vaichera mvura pabhoro ndopanoti ndichiedzerei mwananga weka chokwadi akashedzwa murukombo ndaakuchera nei ndofunga mwana mudoko akatanga kupindura nababa wake vane mashoko akuva kuchinja akati baba enga inokanya zvidhina vanhu vakabvukanya vane zvidhina nebhori ini ndinda iyi kadzaiva mwana kuti kuti isishungwa ino yakadai bhori rakatira dambudziro kuti rakureva vakupindura saka mukupindura kuti vakazodaa baba inini ndikuona sei vemakamaka iyi nokuti ndaakuita basa rakuti ndimiri saka ini ndichatsvaga kukupotera indakazoseka ndichatsvaga kukupotera kwachangazi vakati aiwa tosangana ikoko saka mushure mokudaro ndobva akazoendawo murume kuna chimedzi wacho aenda kuna chimedzi akazoya nefoni namba dzachimedzi komiti ikabva yazoona inini kuti uyu baba wafika ndauya netsamba kuti anzi komiti garai pasi ndinoona zvechibhoro sabhasandona zvechibhoro ndibata komiti munomukana tiita musangano unenge pauchero musangano sabhangana kuza musangano no chataura saba zvino zvatiri kuita ndezvekuti iye uyo akanga aida kushamba nyaya vanga vasiku ndokuti hatinogona kusangana kana kumanheru tinomanheru acho hatinazogona kuti tisangana vanga vasiku friday aoera tikauya isusu kunokuno hatinazokwanisa kuti tisangana saka uyo akazoona senge tagarira nyaya iyo saka hatinazogona kusangana mushure mokuisa tataura nyaya iyi ndopakazoya tsamba iyapo imanje unotukwakovava panotsamba iyi ndopa vakatizoshedza komiti yedu naye ndopatakazoita kukurukura iko komiti munoona sei tsamba itoita sei ndobva takaonesana takakurukura zvakakura takakurukura nekomiti makambosangana nemazwi okuti bhoro redu rakabviswa imusimbi asapa mvura yedu saka yakuita shoma makasangana navo makatobvisa mukatoziva dambudziko iri asi sasabhuku sivanandiya anotungamirira musha akaona kuti pakaramba pachitorwa mvura yakawanda yokukanyisa zvidhini pakupedzesera vanhu vanoguma vasisina mvura zvobva zvazobata futi sabhuku nekuti ndiye anotungamirira musha saka sabhuku akaita pfungwa dzekuti aiwa vanhu vakukanya zvidhina mbomira but ndikuti tsamba iyi ine chokuita nei mutambo wataudzana zvakanaka napababa venyama makachinjana mashoko kana mazokutaura kwavo kana kuti kana musina kunyora tsamba vakavhurira vavengi basa vakapa vavengi basa vamaikurukura navo uchivaonesa ndobva vaona kuti aiwa ini mutori mumashure ndikatiugadzirire saizi chainotenga ndobva magadzirire saka tiri kuti ini ndiri nomhosva ndeitika zvezvouta kana manga makateerera vanokupa manga akakompetishi kanaka akazvina munhu but yakazenge yakufamanirwayo kuti mombe dzedu dzakashayika dzikateenda kumapurisa zvino pana evidence
Somebody born, somebody else ya kazi wanaenda makulita kaenda kuakuti abukwe alwa na kana pasai kasi yore kama taro titi timundo zogi kasi asula gani zoge mati komiti jeni pana itonge bo hadi kana komiti ikisaluzwa bo aninga akamwirira kuti kumipirisa kuya kana mukabwana bazokuzobora mani pano mitauro manga chena inobhadhira parirende kana nyaya imambo itaura handiti komurinde wasiye ndiakanga achiita zvinhu obva waitaura manhu obva niwatsanga munoti ndenaniona ndichatora matano ndifunze kana kungwana daakamirira akazozvikomurira akahwana mitotuika vanhu vaingoti vanhu vemusociety ndovaita se ndovaita zvinokuti akamirira mangwana acho chaichaika ubvunzuti dheiri auya kuzopuwa tsamba namukomana upa health inspector andasangana newerekoma zvichwa kumiti nemasabu saka akaita nyaya ija misire mbudzi dzake nacho totositani nevanhu vakadai we want these people to be respected vanhu vatungamira munharaunda ava vanhu havarespecta vanhu vari munharaunda ndakasangana naye the same day iroro ndorabva vafunohwava nevanhu nachimedza sazvinorevei waibva kupiwo ngwabva kuti unodza madomasi uisei kuzikirisaina ubvemu muzukuru rimekedza nokutungamirira isu hatidivana nowester time nevanhu vasina infect uyu iduzi daredo novhurwa nani muisirei mbudzi 5 ndezviitikare ravo idai ravo ava ndibaba vaka saka haana respect nesu nzvimbo yatotonga nokuti aibva taroti ndatoenda kwaDDC musaise nyanga pane zvinhu zvisingatunge toda kuti vanhu tirambe misai 5 inozira 30 pano 30 wakataura ini tapedza kutaura obva usangombe nembudzi sungainendewo 30 anoisa mbudzi dzake 5 chinomadini toda vanhu vanoseka vasabvuma kenani mugaiwa